Pamutemo vakuru vedu vapinda mambo amuno ana amai mukuru amaita uku imhere anoita mukuru mukuru chavo vaita vakasimba ana baba tese tobatsira kuisa maoko ana amai aisa mukuru handei pamwe chete ana baba. Ndirokuti akamboti teme ndobva atsudzona kanzera achiita kuti mamunda ndobva azombotema futi kumwe kusaidhu akatsudzwa nemudharanzi chikoro uyo achiri mupenyu akabva amira vanhu muvhiriji ndobva vachema chema akati aonai muvhiriji matiri tumatakishop kudoko taiti mutigadziriwo patinga isi tumatakishop ndobva tawevera tihoko torurikati isu. I'm going to go to the village. Indaenda kudharu yenu kukuno mhuri dzimwe dzandochangaitawo mwedzi wakapera ndikudzoka apa ndikuwana paitonzi patosimudzwa imba aunza kuno ikanzi ndikuteera bhuruku rangu romai hanzii bhuruku rangu romai ndokuti bhuruku romai ndokuti ko bhuruku romaini iyo maini inopigiwa tisingazive community munomu kuti apa pano maini yomunhu nokuti kana taakuita chinhu isi muvhiriji teita tinopurani yati kuziva kuti vhiriji doyakamira sa ko kana waakuita zvatisingazivi zvinenge zvakududzirichi tikakosha nafunga tikati taurei tiri pamusangano akati akukava kurasika saka ndochoona ti kwatabva naye kurefu tichingodzomana tichidii pasina chiri kuteedzera saka tikati rega tisvika kuna changamira I have to go to the house.
Yeah, to go to the city. I don't know why you're going to sleep. Man's wife, about. Yeah.